pano Zimbabwe yamirira makava batiriko nasi. Icho kwadi muri Zimbabwe. Ndiri mukati mekufamba nekupapedza dziri kuitika matimano kwese nyika ino. Inadzo muri yeZimbabwe dzandakabata dzinenge dziri mukati mekuda kusvika mukati memhuri yeZimbabwe kuti tigobatsirana nekuti chivanhu chedu chinotaura shona chichizvo mbudzi yazvarira pavanhu yada kuti igodzingirwa vanhu nekuti nguva chimbudzana pachinenge chiri chidiki zvepuka zvakafanana nemakava zvakafanana neshumba zvakafanana nembwa zvikasvika pazvana vembudzi inodyiwa but ikadzimanyira pavanhu vanotofunga kuti sei isinganyare sei isingatyi yaziva kuti munhu ndo chimwe chisika chinogona kurarama naiyo nekuti chinotoipfuwa saka ndikaberekera pachiri haite sei haidyiwa saka muri yeZimbabwe inzwai ndikuudze mashoko aya vanhu vatinenge tiri mukati mekuitira nyaya ukaona munhu dzimwe nyaya dzakafumuka dzimwe nyaya dzinotyisa kusvika pakuti ngadziiswe kuvanhu apinda dambudziko anenge achida rubatsiro inzwai muri yeZimbabwe pakaroi muti ukamiriri wekereke ndoshevedzera nezuro kuti bishop vakabatwa vari muimba yechechi nemukadzi wemunhu asinganamati kereke iyoyo sokuti mafundisi vabhishopi nemaprofita vanonamata machurches nevakadzi vane varume vasingaendi ikoko Daniel Oshiwiri Benifo wakachiwemba here zvadaro baba pati imba iyi inonzi vanhu vanomboenda vachinochaira vanhu vanomboenda imomo vachinokoroba nokuti imba yesangano rekereke Mwari havatenderi pane tsvina kuti pagare simba redenga vanopanana majuti yezvo nguva inoti amai vajuti izvo bhishopu vanenge vachitoziva kuti ndo zvakaoma vakapedzisira kutodzi tiri vanhu vebasa hatingati vanhu vanoenda 3 kana 4 mudhuri wakadai so ngatitema 1 especially kuofisi yemukuru izvo nguva yetoenda iyoyo pamwe mukuru vanenge vatogara vapinda imomo vakazvikira imomo uyu paanosvika achikinura anoti sezvinonzizo ari kupinda ega magara muine munhu but zvakanga zvaonekwa kare vanhu vakanga vatogugula iwe zvadaro baba pati pazvanga zviri mukati mekuitika muri yeZimbabwe vanhu vanga vachiongorora vachiona zviri kuitika ndokubva pakwenyana murume wacho ukanzwa mukadzi wako achireva mashoko ekuti izvo nhasi ndova nejuti rokuenda kunokoroba rokuenda kunotsvaira pakereke tevera ikoko panenge paine zviri kuitika varume vakakwenda kuti vanokwana kuita 4 kana kuti vana 1 mumwe munhu anogara mukati menzvimbo ne3 vamwe vakabatira veukama ndokubva vaenda mukati menzvimbo ndokusvika vachinoka dhoo pavakanoka dhoo murume akashevedzera nezurombe mai Isabel ndati mvura kuko pane zvandiri kuda ndini baba Isabel ndasvikira chii chinokonzeresa ndirambe kuvhurirwa ndiri kuvhurira dhoo kuna mai Isabel ndizvozvo uyezve imba yachona ndechechi mukadzi akatsenga muromo vamwe varume vakachiri kumahwindi ekuseri zvokuti vakatoona kuti keteni rapene kurwa zvikuradza kuti vanhu kutasa panze ndokuona kuti aiwa panze pakatomira vanhu panga pasina chokuita ndonguva yandakambotaura muri yeZimbabwe inonzi chadzunda uchidzingirira tsuro 10 meters kuti unoirova nemota wobva waona haizi tsuro inzou iri kutozvibatsira pakati pemugwagwa amai washora zvadaro mukoma KB chandoda kureva pano muri yeZimbabwe ndechichi vana vesangano vari mukati menzvimbo yekaroi yekereke iyi vane zvimwe zvavakuita zvokuti vari kukonzeresa kuti bhishopi kana kuti mutungamiri wekereke anogona kufa asina kurapwa zvakanaka nekuti vari kumuvigiridza iye akakuvatwa chii chakaitika murume akapindirwa mukati nemukadzi wake vese ndokubva vabatwa murume achibva asungwa mbira dzakondo muri yeZimbabwe vanosati tinonzi mbira dzakondo dzekuti inosungwa maoko wopeteredzwa pamwe chete nemakumbo pobva paiswa danda pakati unenge uchitiwa rakaraka vanoziva dunhu bhora rikaenda uko hakuna kana iri mbama haivharike kana paada kurova unenge wakasungwa maoko nemakumbo woisirwa danda pakati wakachegerwa ndokutanga kurohwa inzwai mukoma KB pane imwe mhosva iri pakati penyaya izvi yatinogara takataura pachimuti yekuti izvo kunyange wakaganisirwa sei waurayirwa mwana kana kuti wabirwa zvingarema sei kunyange munhu akakutorera redhiyo yaunoteerera chimuti chaunovimba nacho aiwa usatonga wega vanhu vekukaroi vakaisa mutemo mumaoko avo vakabata munhu vakaisa maoko mumutemo vaisa maoko maisiro vakaita maoko mukoma KB ndokubva bata muno musungombera dzakondo ndokumutaka kumurova vamurova kudaro mukadzi akagarara pasaiti ndokutora plastic paper ndokumubvisa hembe kumusana ndokumudonhedzera plastic paper kumusana ndokumudonhedzera plastic paper padumbu ndokumudonhedzera plastic paper
kuchema zvavakaita manje zvinoita Mwari kuti zvino zvibude. Wani kune vakadzi vari panze ndokuona mumwe munhu aidarika neroti wavakaziva kuti mwana wesangano, mwana wekereke zvikanzi uya pano dongorera mumbomo ndiani nanawo zvikanzi vechechi amuzizera mukadzi womunhu zvikanzi mukadzi munhu vari kuite mwana wesangano zvikanzi isu taingunzwa zvichitauro muchechi akataurawo masvingi kuratidza kuti aitombozvinzwawo kuti muchechi zviri kutaurwa right. Zvikanzi rikati mugadziriso nguva yeirangwa munhu zvichitwa zvinezvi vanhu mwana uyu aiona mwana wandiri kutaura uyu mukomana anove muyuthi wemukereke right. Aiona zvichiitika ndokubva varowa kudaro munhu vanhu vamwe 4 vakanga varipo vakatanga kuenda munhu akapedzesera kusarapa ndiye murume anove mukadzi anove murume anova ndiye muridzi womukadzi uyu vamwe vachibva vaenda murume uyu adaro mwanakomana paakabuda murume uyu achibva ati shevedza vanhu ndinoda kuti munhu anyari paakati shevedza vanhu haana kuziva kuti hongu vanhu vashevedzwa kuti vataure nezvenyaya yekuti abatona mukadzi womunhu haana kuziva kuti ko iye hongu vashevedza vanhu batane zvaiita kuseri zvekupisa vanhu imhosva hei vanhu vachibva ona baibai vanhu pavakasvika baibai zvikanzi hongu mabata munhu bati zvamaita izvi apa baba unosungwa imhosva iyi imhosva iyi. Nguva iyoyo vanhu vekereke ndokutanga kufonerana patibva pasvika vanhu nokona kuita 11 vanopinda kereke iyi ndopakabuda munhu 1 achishevedzera kuti nechimiro chine munhu uyu kana chine vanhu ava tiri kukumbira kuti babaka patiri kuenda nemunhu kuhospital munhu uyu haarapwi pasina tsamba yekumapurisa right. Tiri kukumbira kuti munge muripo baba Alec Macheso baba Sharo vane songo yavakaimba kuti ungamanya spidi yakapega kuita 30-20 dewe unoti uri kuita baba vakapfurira vanhu vekereke vakasara vakamira murume achibvaruwa pasi kutiza ndonguva yaakapengenuka kuziva kuti zvandaita imhosva ndokubva atiza kudaro bishop kana kuti mufundisi ndokuchiti kuvana vesangano ndakandasiya mukoma kepa kuti nguva yairohwa murume uyu anga akasungwa mutezo. Nguva yairohwa murume apiswa ndika vakabva vamusunga zvakare mutezo zviya zvokuti kana munhu akada kurasa mvura haakwanisi kurasa mvura akakavharwa. Hei ndo pakadozotaura kuti ndibatsirei zvakare mutezo ndakaita sei ndakasungwa. Mukadzi anga asati kunogara zvakanaka nokuti anga adonhedzerwa futi maplastic paper kuti ndobva kwakuchigara pasi vena vanesangano vana vesangano kwakuchiti izvo iyi nyaya iyi kana tikaiendesa kumapurisa zvakare zvinotinyadzisa vana vesangano. Hei kwakuchitora mufundisi kumuendesa kuchipatara nedzimwe nzira dzekuti akwanise kurapwa kutaura kuno kwandiri kuita mufundisi vari muchipatara bati muchipatara mavari havana kuendeswa nenyaya yokuti izvo vakazama zviya zvokuti izvo vakwanise kurapwa chinova chinhu chokuti izvo vakakuwara neimwe nzira isingadi mapurisa mukati kumudzimai vese vari kurapwa asi murume womudzimai uyu angachishinana mufundisi hasi kuonekwa akatiza. Saka vanhu vari kushevedzera chiwo ndakuchita nyaya yemukoma KV. Pane nyaya yandakazopedzesera ndakutaura nevanhu vasine nezvenyaya iyi. Mubvunzo wavo unoti wake anongoenda ega. Kana kuti murume anoenda kuchechi kwake kwaanonamata nemadzimai akawandawo mukadzi asiko ikoko kana kuti achienda kuchechi kwake ega. Kana vakadzi vachiita maboyfriend ekuchechi kusingaende murume. Iko kuchechi kune mutemo ino unotendera kuti mukadzi ane murume kana kuti murume ane mukadzi anoita boyfriend kunyanya nevatungamiriri vana vesangano. Regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini. Asi baba Isabel vana vesangano vakawandiridza kukuwara kwamufundisi nemudzimai uyu kuti zvisabudiswe pachena kuti vanga vabatwa nemudzimai womuridzi.
handisikuziva. Regai tinzwe vedari kuti vanoti kudinire icho chiri kubvaka kukaroi ibi naBozhongora. Hakuna church inotendera kuti murume kana mukadzi adanane nemumwe iye ane murume kana kuti mukadzi wake. Ndinonzi Afiyo Mashiri ndiri kunoko ku Eastview. Bishop avo right ibere muhwai. Varume vakavharavhara nyaya iyo hokoyo kutorerwa kavakadzi venyu. Ndinonzi mai kesi pakapiripiri. Okay, bishop avo ibere riri muhwai. Varume vakavharavhara nyaya iyo hokoyo kutorerwa kavakadzi venyu na bishop. Ndinonzi mai kesi pakapiripiri. Mai kesi chamufundisi icho chakanyanya. Madzimai musadaro munotirambidzisa kuenda kuchechi nekuda kwehunhu hwenyu. Ndinonzi mai Wesley Kwaziko. Icho kwadi ndo zviri kuita mamwe madzimai mai Wesley Kwaziko. Kana varume vachizvinzwa kuti ndo zviri kuitika kuchechi ikoko, vanozopedzisira vakukurambidzai kuti muende kana ivo vasingapinde kusvondo iroro. Bozho nyaya yagogo okay right. Hokoyo Bozho icho chamufundisi chinoda ndimi. Ndinonzi Weli ndiri kunoku koBulawayo. Kuliseko koBulawayo nhasi ndo zvakuti makachibata kachimuti ikoko kontutu. Kanyemba na Bozho mufundisi avo vanoda kuwedzerwa kurohwa. Ndinonzi Ngoni Mujuru paGrendel hokoyo. Baba Isabel, mungaziva here kuti mufundisi pawakaenda kuchipatara nemwana wesangano anowaka mudzimai wawaishina naye, vakasvika vachitaura kuti vanga vakuvadzwa nei? Mashoko andinawo azi mukadzi. Mashoko andinawo ndaBishop nekuti ndo pakabatira vanhu vakawanda nekuti kuseri kwavo kune chiriko chibasa redenga. Mufundisi shoko rakasvika richitaura kuchipatara ndire kunzi vane mafits. Vane? Munomati mafits. Mafits. Kugwina. Right. Saka vanodona. Saka vadona. Vanoita chirwere chekudona chiya. Saka vadona. Munoziva kuti manesi kana vangouzwa shoko unoziva kuzotsvaga kuti gotsi vadona negotsi here ko chichazoita kuti chichiche, but vanotoziva kuti kukwari kwemunhu, but ndo shoko rakasvika ichinzi vanotose vanodona. Asi shoko ravakaudzwa kuchipatara nderekuti kana muchiziva kuti munhu ndo zvaari hatitenderi kuti agariswe ega uyezve kugara padhuze nezvinhu zvinoita sei zvinokuwadza. Hai asi mufundisi vakapfapfaidzwa kusvika pakutaura kuti vane mafits kuchipatara. Sudzurai Baba Isabel. Chokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufambaidza zviri kuitika vanhu vose nyika ino. Wamukaseko naitendai mbengo vanhu muchivedzera kuti Mamoyo Special akabata chimuti mukoma kepato ari paJosa paSouth Africa. Kwanzi kutaura kuno kwandiri kuita ndakaribata zidada ndakachibata chimuti ndiri kumhanya nacho. Kwanzi ndiri kutoona ndiri muZimbabwe but ndiri kunyika South Africa nekuti ndakabata chimuti. Mukoma KB kana mozogara chimuti mabatiro achinoitwa pano paHighland pamaswede. Right. Timu riripo mukoma KB ukaona vanhu vanoti ivo vari muchitoro chakafanana nomurimi wadoro chakafanana munotengeswa huku dzakabikwa vanokwanisa kubvisa mamemory cards vobata chimuti. Zvidhakwa zvichimwa zvichiteerera chimuti. Edi vanoshiwiri pindi 4 Rikiti Boom. David Mary, the manager, akabata chimuti. Manager mukoma keboti ndobva achivedzera kuti hey, vandinoshanda navo pano. Chokutanga atanga kupinda muno tine radio kuenda pa 102.8. Zvandiri kutaura nhamba iyi inoreva kuti takuenda panyaya dzemanhepfenyuro inoreva kuti National FM kana kuti chimuti ndo painenge yakabatwa vachikaringa ungano uri kunodirwa fiyo kana kupi uyezve mukoma kepe vari mukati mekubata kudaro nzvimbo iyi ndakagenda kutsvaka zviri kuitika. Ukasvika ipapo mukoma kepato kana iri Wednesday unosvika zvako vachitarira vachidhara vechikurukuru vanofarira zvechivanhu panenge pachirohwa mbira dzega vakomana mbira dzega pashuida paHighland apa. Musi weTuesday panenge pachirohwa reggae vanofarira reggae. Ukangopinda Tuesday chide ipapo dzakutorohwa. Ukaenda mukoma kepato yandinoshedzera kuti iye Saturday kwanzi ndiye munhu wese zvese waya
kozoita super sunday aiwa inenge iri here vana bhoja tinenge tiri moti chiro vakagorogoto chaivi tichisimudza tirimo kureva kuti zvakarongeka mhuri yezimbabwe shoko randakatumwa naro ipapo kwanzi izvo enda unoudza zimbabwe kuti kwanzi netimu repanapa national fm ndozvisi hanzi naisaac rabson ari kurafingora kanyemba nabhozvo zvemachechi izvi zvanetsa madzimai ngaapote achinamata vega varume vanamatawo vega ndokuti mitauro ipere ndinonzi Isaac Ribson ndiri kunoko kurafingora abeno kana zvichikwanisika kuti madzimai vanamate vega varume vanamate vega asi panogona kuti netsei tsudzurai chimwe isi tinodawo vaimbiri yes vanezwiwoka rinoratidza kuti kudhara chaitoziva isi kuti murume hashi paka guruve chekuguruve chakamira sei tinenge tisina kudarika nekwenyu iMash Central right iri chokwadi muri yezimbabwe ndapinda ndiri mukati menzvimbo yeMash Central ndiri mukati mekureva mune shoko randinaro mukoma kebautu ari murandakadzi anova ndiye ane mwana mumwe chete akaroorwa nemumwe murume ndokugara ipapo but anotaura mashoko achiti izvo bozvo ndasvika ndinokumbira chichemo pano ndinokumbira kubatsirwa nemuri yezimbabwe mushure mekuti ona zviri kuitika panapa ndakaroorwa nemurume wangu ndaroorwa nemurume wangu kutaura kuno kwandiri kuti murume wangu ane 43 years okuberekwa makore 43 kureva kuti munhu akura but akambogara nevarume vanogona kuita vakadzi vanogona kuita 4 kumashure kwake pavakadzi vose vakaenda hapana akasiya mwana pamba uyezve hapana akagara nguva yakafanana neyangu vose vaingorwa pasi vachienda but handizivi kuti nemhaka yei nokuti handina kukurira mukati menzvimbo iyi kudaro mukoma kebautu vari mukati mekufamba zvakazoitika ndechekuti izvo murandakadzi anoti iye baba vanova ndo vatezvara vepamba apa vakastroka okay vanotonzi ivo kuendesa kuchimbuzi mukati mekupiwa chikafu havanyatsokwanisa nokuti izvo vanorwara rimwe saidi ravo rakatondora vanobatsirwa saka mwanakomana uyu zuva rega rega pamba apa amai vepamba vanovantu vamwene vachona nemurume wake vese vane kereke yavanonamata pakereke yavanonamata vese maprofita but pamba apo pakasvika pakuvakwa imwe imba isingapinde vanhu inonzi ndiye kunamatira kuma4 dzekuseni everyday vanopinda imomo vachinamata amai nemwana saka zvazodaro ndakaenda mukati mekereke ndaenda kukereke kwandinamatenini kwandaisabvuminza kuti era ndakanoudzwa kuti izvo wane murume wakakaita vakadzi vakawanda but vakadzi vakawanda vakaenda but pane chinhu zvandinoda kukuratidza zvokuti izvo iwewe chii chakaendesa vamwe vakadzi uyezve mukadzi uyu anoti iye dzimwe dzenguva kana ari mumba nemurume wake akasvika panguva yekuti vanoda kufara vese mukadzi aita zvokutonetsa murume zvokutosvika pakutorohwa kuti wai uchidibanikidza zvauda kuita mukadzi kutaura kune kwandiri kuita akazama nepaanogona napo kuti ndishevedzerewo amai vari apo vavhure dumbu rangu vatarise amai pavakavhura ava vachizoudza inini vakati zvechokwadi bhosho panatarisa amai ava ndiri kuona vane saini yeronda padumbu ravo but ronda iri rakaraunda mazino kureva kuti vakarumwa nemurume ati ndakadzi ndakarumwa nemurume mushure mekuenda netsa murume kuti aiwa ndiri mudzimai wako ndinofanira kuwana nguva yako newe kana nenetsena naye usiku mangwana makuseni amwene anomuka uchidituka uchidizvo wai uchinetsa mwana wangu but ndinenge chinetsana triple 2 mumba zvasingazivi yes kuti mwana anoenda kunoudza mai vake kuseni vasatotobuda mumba vanonoka kuti izvo chiri kunetsa mumbamo cheiko wai musikarane mune zvakanaka kukana munhu asikana nomanikidzirei anenge tiro ndwamwene but vasatobuda panze vanenge vaziziva sei right mukadzi uyu akazonzi iye kuchechi kwanonamata ndapota nhasi tiri kukupa munamato usasiyana nemurume wako akabuda panze buda kwaaenda kana achiri pamba tevera ukaona usisaona murume wako sona vamwene navo nokuti munamato yavanoita kuseni yai avaite munamato mumba muya vane mushonga vaunoshandisa murume wako anotoyamwiswa pazamo naamai vake zuva rega rega runda pazamo pavanomuka vachienda mumba kunonamata vanenge vachienda pazamo 10 euro shiviri bini 4 mati mwanakomana uyu akura sei 43 years 43 makore ane mudzimai achiyama kudaro saka mwanasikana uyu akazoona mati kuti iko zvozvo vaenda kunonamata vachibva tevera vachibva siya kunamata mwangwana kuseni murume uyu akamuka achirwara arwara kudaro zvokugomera zvokuti murukadzi uyu saka amwene pavakati kumuroora ndiri kukumbira kuti uende unoteka mapirizi kunyange tichimunamatira but pane mapirizi ari kuda nokuti ari kunzwa musoro mwanasikana uyu anova ndiye muroora ndokubuda chinda kuenda kutakishop kunotenga mapirizi kune about 300 meters mukadzi pakangoti fambei ndokusvika ndokuti kune mwanakomana mainotekera mapirizi ndikudzoka achimhanya paakasvika achipinda mumba make iye kwete muimbe kunamatsira iyeyi ndokuona amai vagere mwana tori bisi ari pamunyatso waamai achiyamwa ndokubva apinda vamwene vachibva vangoti ka 1
ndikukumbira kuti utute zvinhu zvako zvese uende. Regai ndikubatei muromo. Right. Karoi. Ndanyara ndiko kuti vakuru vechechi vadzidze ngavarege kutora advantage kupfimba madzimai edu. Sando kuna Tafadzwa Jomemo Maruma Hoko, Terry Bobo, Victor Katiyo, Aleki Tamanikwa, Mai Makoni, Edith Gama, ndi Nobet Chabeta ari pacho vakane nyama kuurungwe. Kuti mafundisi vangadzidze nechitiko chakaitika kukaroi baba Isabel. Vanofana kudzidza. Kuti vangadzidze. Kana zvaitika ku next door. Iwe ndipo unodzidza kuti ndange ndichizviitawo saka zviite naye. Okay. Amen. Chidzidzo kubva kune vamwe. Kana chiri chidzidzo aiwa zvinofadza. Asi vamaona kuna kutonyudza gejo pakadaro. Kutoenderera mberi. Baba Isabel chimboonai munzwe mashoko anombotaurwa neve traffic. Vachitaura mabazi ese anoona zvetraffic kuti regai kuvhetemetsa motikari, regai kumhanya. Even mumwe munhu achitoita sei achitofamba anotora paitika accident, muchitonzwa kuti motikari yanga ichimhanya, achibva ipapo anofamba kana 10 km mbichana mushure me 10 km votanga futi kunyudza gejo. Vanovhunduka ipapo azviite naye achingogepa chete. Tsudzura chekugurwe, pesa chekugurwe baba Isabel. Chokwadi muri yeZimbabwe nyaya ndanga ndiri mukati mekutaura panapa inova ndiyo yepaguruve. Zvazoitika ndezvekuti izvo mukadzi achisvika pamba apa achiona kuti murume ndizvi kuitika ari kutoyamwa muna mai vake. Amai kuti mama chii chiri kuitika? Amai vakangotaura mashoko ekuti muroora handidi kutaura zvakawanda newe panapa pamusha pangu. Rongedza zvinhu zvako uende. Mukadzi ndobva arongedza zvinhu zvake. Pakarongedza zvinhu zvake akabva arongedza ipapo. Pakarongedza zvinhu zvake apa anga asina kokuenda. Ndokutora zvinhu zvake ndokuenda kune umwe mukadzi waaitamba naye anova ndiye ari kuchechi kwavaienda. Yes. Ndobva atakura zvinhu zvake ndokuendesa ipapo. Aendesa ipapo vamwene vai kwakuchitevera pamba ipapo zvikanzi iwewe unozviziva kuti murooro kumba kwangu. Waiwamugamuchira kuti aise zvinhu panapa usati wabvunza kumba kuti kokumba kwaita sei. Uyakati ndiriona matana aweni ndozvandoziva chirenene andira zvakawanda zvikanzi usamutendere kuti agari pamba ipapo ngaenda. Mwana uyu achibva afunda kuhama dzake pakafona vachibva vaizomutora. Right, ndafamba nenyaya yemukoma KB. Vanhu vandataura vanokona kuita madzimai anokona kuita vamwe 3 uyu ndiwo chi4. 2 vachiona vari muguruve munzvimbo imomo. Right. Ndakakwanisa kutaura neumwe wani mukadzi anove akamboroorwa nemukadzi oyu. Pandaita nyaya yemukadzi anoti iye nyaya yamuri kutaura vabhoshu, nyaya yamavenga iyi inini ndiri umwe mukadzi akambogara nemurume uyu. Handina kusiya mwana pamba apa. Murume wangu aiti kana akatenga zvaatenga semukadzi wake ndiri mumba, kana akauya nazvo let's say atenga kana kuti huku dzakabikwa dziya, kana kuti atenga mabhiso zvawo, handina chinhu chinouya kwandiri chisina kukamurwa kuendesa kuna mai vake. Zvimwe zvinoendesa kuna mai zvinotanga zvakamurwa, kana zviri mubepa rimwe chete zvinotanga zvatokamurwa zvoendesa kuna mai. Mai ndivo vanokamura zvozoya kwandiri. Zvikanzi rimwe zuva rakaita kuti tinetsere ndire kuti inini ndaitika ndikada kusvika panguva yekufara naye. Murume uyu haabvume ende ichokwadi chiri kutaurwa ichi niniwo takambonetsana. Kubva kwandakaita pamba apa ndakati ndaane boyfriend yandakaona kuti inini pachangu handina kwandinoenda ndisati ndabatwa. Right. Zvandaibatirwa ndezvekuti kumba kwangu hakuna mufaro ndokubva ndachini ndega ndakuenda ndisati ndabatwa. Regai ndenda sei ndaenda ndaiti ndichipepuka mukati meusiku ndinoona murume wangu achiita bonde eka achishandisa maoko ari eka. Apa mudzimai ali murume wangu every day 4:15 dzekuseni anobuda mumba achienda kuimba kunamatira patanenge chinamata namai vake. Zvinova zvinhu zvakadudzira kumukadzi uyu akanga atori nemwana. But mukadzi uyu akanga atori nemwana yange iri nyaya yekukereke kwainamata achinditora kuti tikuratidze zviri kuitika. So mukadzi uyu akaenda, but mukadzi ari kushevedzera achiti iye ndine hembe dzangu dzakasara pamba apa. Vamwene vakabva vabheja vachitizo waenda ukaenda panext door kuda kundipesanisa nevanhu vemuno kuti iwewe waenda ukatopotera uko, kana uchiziva une chaukasiya hauchachiwane zvakare. Ari kuda nehembe dzake dzakanga dzakawachwa dzakaiswa pawaya, dzese dzakanga dzakawachwa dzakaiswa pawaya, achidzoka hana hembe yakazowana, hembe dzasara. Handizivi kuti nditora sei hembe dzangu. Izvozvi muroora uyu mudzimai uyu akadzingwa pamba nevamwene ari kupi? Akaenda kumba kwavo. Ende mukadzi izvo akaita achifonera hama dzake dzakavati enda kwasabhuku unooneka.
uba udze kuti ndozvaitika achibva aenda kwaSabu achibva aoneka Sabu kunishitaura nawo vanoti iwo kwandiri iko zvinozvi aisati yanyaya Murora ana kuripota asi ti muonora akaoneka vati achamboenda kunogara pasina hama dzake kana vanguya kuzoripota nyaya iyi inenge yakushedzwa kuti itwe dare but pari zvinozvi Murora haana kuripota but akaoneka kuti inini ndakumboenda anogara kuguru ikoko right makambobvunza ere mumwe wamadzimai akambororwa nemurume uyu ari kuti akazotiza pambapa nokuda kwekuti hapana mufaro wanga uri mumba akambokwanisa ere kutaura natete vemukomana kuti vambonzwa kuti dambudziko remukomana kuti remurume uyu nderei baba pati ipapo pamasvika ipapo ndochibvunza mukomana uyu haana vana tete vana sisi vemumba make but anavo vasiri vemumba but vari vefamily sokuti kona baba mukuru nikona baba munene achitaura natete kwanzi vena tete ndikasvika ndichivaudza nyaya iyi kwanzi shoko ravo ndiri kuseka vanongotanga kungoseka zviya zvokuti takazvimirira kuti uchauya here nenyaya iyi sei wagara uchimedzi kumashure vane zvimwe zvakawanda zvavagara vachida sei vachinzwa kuti vachiziva kuti uyu ambouya mire timbudza kuti zvakamira sei asi vaingomuudza kuti Murora zvinowanika iwewe watogara ende iwewe ndiwo ngosati watiudza kuti zvakamira sei kuuya kwawaita taitoziva kuti chauya chinova chokwadi chekuti vanotoziva kuti pamwana nzodzi yavo kumba ikoko kune zvinoitika iye mudzimai akambokwanisa ere kutaura nemurume wake pamwe murume anga nedambudziko kuti vamboenda kuchipatara kuhospitari vambonoona akavana mazvikokota vezveutano ambotarisa kuti hapana ere dambudziko riri pamurume uyu mukoma KB mukadzi anoti iye angasita kana nguva yekuti ataura nemukadzi uyu nokuti changa chiri paari chake ihasha chekuti akaenda kutaura naye anomuitira hasha kutorumwa nekutorumwa kana kurohwa nekutorohwa iye pachake murume angasina nguva yekuti ndiye ari kuda mukadzi padhuze pake mukadzi ndiye aitosvika panguva yekuda kutodhonza murume kana kubata mukadzi kuti murume kuti no hatingakwanisi here kusvika panguva yakadaiso nguva iyoyo aitorwiswa kusvika pakurumwa kuita denderedzwa nemazino padumbu saka mudzimai uyu akadzingwa nevamwene akabva asina mwana akaita mwana ndiye munhu akaita mwana wani saka akaenda naye mwana akaenda mwana nemwana wake pakaipa zviri kunzi icho chekukaroi varume avo vakangozotadza pakuzotonga nyaya vari vega asi mukuru wechechi uyo ibere riri mumbudzi vamwe vafundisi havanzwe pozhongora ndinonzi lukukamba ndiri kunoku kuMount Darwin kuri seko kuMount Darwin nhasi regatinzwe KB iyo yekukaroi kamba demo kana tichiona vafundisi tunoti tiri kuona vanhu vanotivaka tisingazive kuti watopinza bere mumakwai zvakaiwana ngwarati yemufundisi wenhema uyo tinongoti dai vararama mangwana vachaudza vamwe kuti hazviitwi ndimutsoka mhuri yekwa Mavhaire nemhuri yekwa Mupetiwa nemhuri yekwa Mutekede ndinonzi Petrosi Mavhaire ndiri kunoku kobulawayo munoti kudiniko neicho che71 ndechekuguruveka icho chepaguruve icho chakanyanya ndinonzi maitanaka paWhite House tobatsira seiko Murora uyu sezvo Murora pane hembe dzake dzakasara pamba apa ende vamwene vakashedzera kuti zvinhu zvese zvawasiya pano hapana chauchawana rega kudzoka pano oita seiko baba tafadzwa kuEpworth magonatani kuri seiko nhasi kuEpworth chekugweru chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsodzora paka gweru chekugweru chiri kuti kudini ndapinda mukati menzvimbo yegweru muri yeZimbabwe ndiri munzvimbo yegweru ndine nyaya yandinayo panapa nyaya yemunzvimbo yegweru yakaitika musi wa17 mwedzi wadarika right musi wa17 mugweru pane nzvimbo ine vanhu vanoita zvekuveza kana nditaura nyaya yekuveza iyi ndiri kutaura senge muno tine nzvimbo yatinoti tikaenda paarea 8 paGlenview apa muri yeZimbabwe chaunoda chese paya panoita sei unochiwana chinenge chiripo right vanhu vakaenda kunotenga ipapo kwakaita munhu akachata mwana so achata achibvanzizvo nevamwe vari kupemberera mwana kune vanhu vane zvinhu zvavo vanongoti inini mwana uyu ndoda kugadzira bedroom yake nekitchen yake ndoda kumuitira zvinhu zvake vakatonyoresa ipapo kuti bedroom yake nekitchen yake ndoda kuipfekedza alright tafara nezvodiwa nezvodiwa nemwana uyu
vachibva driver ndobvaenda panzvimbo yemugweru inotengeswa zvinhu izvi. Okay. Ndokutenga mibhedha, wardrobe, kitchen unit, zvinokwanisa kupfekedza imba. Mota yauya yakutakura. Mota yatakura zvinhu zvakwidzwa mukati. Zvinhu zvakwidzwa mukati ndokuona kuti kitchen unit ine rimwe dhoo rakavhurika rinogona kubuda rikarasika. Yes. No, itai kuti riite sei? Mubvise rivharike. Muri ndokwira mota kuti arivhare rairamba. Ranga rakalodha rine zvinhu zvakabatirira mukati. Okay. Zvikanzi no, kana richiramba kuvhara ribvisei murise paro rega. Ndobva rabviswa. Richinobviswa papati ndikuonekwa kuti mune chipepa chirimo chinenge chikakipepa chakaomarara. Kitchen unit imomo ndobva chabviswa chechiya. Vada kuvhura kuti obviously zviri mukati zvinosara apa zvisizva timwe vanhuka. Tarisai kuti mune chii ndokutarisa mukati mukoma kebi ndokuona kuti mune zvinhu zvirimo zvinenge mabhonzo. Zvinenge mabhonzo. Okay. Andirika. But mubhonzo chimwe chakachirimo chaita semunonzi ruoko rwedu kana ruchidya. Anti pane zvigumwe nekunobata andirika. Then pane apa pano pivot apa. Pa 5 gram apa. Pano pivot apa. Chipisi chinenge chiri kumusoro kwishi. Charatidza chinenge chiri ruoko. Chirimo. Asari mabhonzo. Ari mabhonzo. Kuchibva kwazoita zvimwe zvinhu zvinenge cobra asi zvezve black but zvineka simeuka ari kunhuwa so senge mushonga. Kuchibva kwazoita kapisi kanoratidza kuti chigumwe chigumwe chihombechi chakangogurwa nepanotangira nzara yape nenzara yachine but chakaita sei chakaoma. Munhu yachibva kuti kuchichi vanhu vaya kuzotenga nditi vakubatsirana vakati wandei nokuti vanhu vari kunzi endai kunotenga veukama wemunhu achata kumurume nekumusikana nevane mota vanhu vakangowanda vari kufara nokuti vari kutoratidza zvinhu izvi vanhu vachiri vakaungana. Right. Muchato wangu chiri kutoitwa. Chei vanhu varipo manje vari kutengesa zvinhu izvi vashandi. Muridzi wekambani iri kutengesa zvinhu izvi hapo. Anwe mushandi pakati musavhura matichingo ndokwira ndobva aona mushandi achibva ngoti tarisa pasi ndobva abata foni. Paakabata foni akabva adzika pasi haana kufona akamira mumota ndokumuvha kuenda pake ega achibva ataura ndobva ati kuva newe mota aiwa mirai. Vanhu vai manje vauya kuzotenga ndokutaka kuchenjera one by one vachiratidzana hapana kana kubvisa drone rekurisa pasaidi aiwa vairatidzana zvichi zviri mumota vachikuti kusvika muridzi wemota weshopu akasvika ndokungosvika ndokuvhura dhorera ndobva atora mapepasi aya pepa rine zvinhu izvizvi ndobva abata maoko ndokuisa mota make ndobva rova zvinhu zvikanzi itai vanhu vaende nezvinhu zvavo. Okay. Vanhu vaya vasara manje vakati aiwa isusu Kuenda kupi nezvinhu izvi ndobva burutsa zvinhu zvese zvikanzi isusu taguma zvira cheri apa mari yaita sei yabhadharo. So tine zvinhu zviri kugweru mukoma KB kubva musi wa 17 zvakasiyiwa ipopo panogadzira vanhu zviri kungochengetiwa sezvo pachichengetewa magadhi zvakafukidza vaya vari kuti atitore ava vari kuti makatenga inini mari takashandisa ende zvinhu zvamakaona zvirimomo hazvisi zvenyu sorry good luck makazoona musati maenda zvinhu zvangu ndakatora nemuridzi weshopu. So vakanotenga midziyo iyi vachinodaka kupa mwana aichata vakazoisiya midziyo mushure mekunge vaona zvanga zviripo vari kuti kudini vari kuti aiwa isusu no hatichakwanisi kutenga pakadai apa tingokumbira mari tiende uyo ari kushevedzera achiti zvamakasangana nazvo munogona kunge muchitorina zvimwe zvinhu zvinodarika izvozvo asi hazvisi zvenyu takupai zvinhu zvenyu no refund tora zvinhu zvenyu muende nokuti zvamanga muchida kutakura imimika ndima ndiozoita dambudziko matakura zvinhu zvangu good luck mazuva ndichi muchiri padhuze ndatora zvinhu zvangu saka torai zvamakatenga vari kuti zvinhu zvataona umwe hazvina kodzero yekuti inotakura. Baba Isabe mungaziva here kuti imari yakashandiswa pakutenga midziyo iyi ndoyandisa kusera but pane wardrobe pane kitchen unit pane base bed ndingakuti pane zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kupfekedza mubedroom nemukitchen. So vari tichinoenda kupi nezvinhu zvakadai vedare vateereri manyama munofunga kuti mubepa iro rakawanikwa riri mukitchen unit mabhonzo mapfupa anga ari mukati ndei
sei muridzi weshopu akasvika akatora bepa iro achibva rova pasi? Vanhu vakatenga midziyo iyo vanofanira kakuitora ire midziyo vaende nayo, sezvo varidzi veshopu vari kushedzera kuti no refund, mari takaita sei takashandisa. Tomboti ndiye munhu muteereri mukomakebe paari ipapo waenda kunotenga zvinhu zvako, watenga sofa wakuda kunobuda naro, wonza jira riri pamusoro, uchinovhura jirero woona pane kadenya kana urege musoro wemunhu. Yes, wonza aiwa don't worry, kadenya ndekangu aka. Yotora sofa rako uyendi. Ndinonzi anodi manda pane rupiri. Hunhu hwemukwasha uyo wakafumuka kanyemba na bhozho. Mukwasha paikanda shoko hambuya. Aizviziva here kuti ndiwo amai vemusikana waari kufambidzana naye? Ndo patisingazivi ipapo, nokuti ukaona munhu akusvika pakuroora anenge achovha nguva yakareba aine musikana wake. Mazuva anokashoma kuti mungoita matutere chimwe, kuti 2 days matora unenge utori nenguva. Asi mai vari kutoti mukamudana izvezvi dai nhasi ndotodarikani kusaidhi ikokoko, dai atotitevera kureva kuti aikuti pavaona chete anovatevera, but achidodana kuti nemwana uyu. Chatisingazivi chekuti aiziva kuti amai ava, asi manje mukomana nemusikana vainamata chechimwe chete, isingainwe nani naamai ava. Ya pakaipa kanyemba moresa muri kwakatsande yose nevagari vose hanzi nevagari vose wenyama ere wemanya ere. Councillor, thanks honorable MP Tuscan basa sebasa right. Makaunza budiriro ndinonzi katsande kwa mutoko kujerenje kuma youth. Okay, chimuti takachibata kuti dzi tinotenda ndikatsande ari kwa mutoko ari kutenda ka basa riri kubatwa na honorable member of parliament Isaac Tasikani, hanzi basa sebasa muri kunza budiriro tinotenda maita basa. Ndine muridzi wekambani yefurniture akaromba uyo akabata akajata itadzika simudza mbada tirove pakadzika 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 ati reporting to the angel ta War Almighty Divine for the Pitani Pro. Fanda to the package of the Rima. Jumanda Bakachuemba Kimili Cash. Jumanda Bakachuemba Kimili Cash. War Almighty Divine. Wakachweb. Rikiti vo.